Ngati mimi uyu murume wangu takatanga kudanana tungatane 4 months chingratesi. Takatanga kudanana 4 months. Tine mwedzi 4 takugara tese. Muri mukazi nemurume? Tatu mukazi nemurume. Saka takanga kugara tese ndofunga takatanga kudanana muna February. Akasvika ndiri pabasa ndichitengesa pabasa padi ndino wanina wangu 4. Ndobva ta madha ini ndogachibona chi everyday ngati azvakanaka. Kanzi ndonite sei ndaona handina mukadzi. Kutsvaga mukadzi wekuita sei wekuroora. Ndati inini handina chinhu chandinoita ndisingaudzwa nina wangu. Inini ndakashayikirwa nemurume wangu kuti murume wangu akashayika akasitiri. Saka ndazvinzwa. Ndobva ndafonera wanina wangu tuti atona wanina wangu tuti pabasa. Ndobva azodzoka iye kumatufu. Ndati ndiye munina wangu ndiye munina wangu. Atazivana paya munina wangu ndobva abvunza zvikanzi wasisangu wangu wakarwa kunyanga vanhu vakashayikirwa nechini nemurume. Zvikanzi ini mukadzi wangu ndandinayo pandakambata nechikomba hedendeti. Saka izvozvo handina chini handina mukadzi. Nina wangu saka munoshanda kupi? Zvikandoshanda kwamutare kuriya ndokwandoshanda. Ndati alright. Fatanga kutogara tese. Takagara tese takadafambidzana. Ndazobva ipapo ndaenda kwatete hanzodzi yake kumajiwo. Ndobva apa introduction akati ndo mukadzi wangu anonzi Washonga. Vanobva kuRepublic. Ndataura paipa ndazobva ipopo. Wapaziya bamukuru wake kumukoma wake. Ndobva apa introduction. Ndazobva ipapo ndaenda kuna vabereki wake nababa wake namai wake. Ndasvika bharisvika batata ndiye mukadzi wangu andamudini vandagara naye. Baba ndobva mama ndobva katogara 2 days vatatorwa huku vatazobva ikoko vatanga kugara tese pandaigara naye ndaigara naye pamambeni pandoloja ndogara kumaara papa pambuya wangu musi wacho mbuya wakabva yokumba ndakuti mbuya ndiye murume wandanayo ngokwawo ndobva wabvunza wakabvunza kuti auzoda simuzukuru wangu echichi ngokobva watotaura naye zvikanzi hapana problem. Vandabva ikoko vandafonera tete wangu hanzvadzi yababa wangu iye ndobva azobva tete kuti ndindaugara nemuzukuru wenyu hanzi hakuna mukadzi here zvikanzi mukadzi wangu wekutanga akaenda ndakabata nechikomba hedendeti saka ina handina chini handina mukadzi. Tete wangu akati akabvunza chokwadi kuti murume akakashaya zvikanzi akandiudza chokwadi munoona wangu ani zvikanzi ndine 2 zvikanzi alright. Tabva ipapo ndokadaenda kumumimi wangu lastigoni kumagamba mamimi wangu ese ndakatovaudza vakatanga kugarisana baba ndakagara naye inini anga achiti hana mari chikafu chese nekubhadhara rendi ndingaita ndikazvokuti izvo zvahuna mari sinzi basa kwenyu muri kuti hamusi kuenda hakuna materials haisi problem pamune mazono pacho basa ipapo tokuzongera pakurini kuenda mberi. Vakatotanga kutogara tese semurume nemukadzi kutogara tese ndopandakazomubatira message phone ikakanzi I love you phone ndikati ako message ndeyani vachiita zvikanzi aindoshanda kuriya saka inini ndinosangana vanhu vakawanda amamine mameseji hobhanga akawanda foni yese mameseji hapana meseji vane yakabvuma ingoti yemunhu ndakambotaura naye takambodanana naye tikati alright no problem. Tagara kudaro ndopakabva azoti mumwe musi tabva kurenguko tamanitenga uku ndopakabva tangati Washonga kubasa kwedu hakusi kuita sei hakusi kubudirira kuti tiende kubasa ba saka inini ndinoda kuti ndiite sei ndiende kuna mukoma wangu anoshanda kuDDF ndinoshanda ikoko. Ndati alright manheru ndopandakatora foni yake diki vakatora makontakti anga ari mu4 but manambers anga asina chii mazita vakatanga kusenda chii message bozimwe dzakanzi I love you larebo chichi vacho chitomubvudza kuti iwowo munhu wakuandiswa kungoti I love you vanani zvofamba sei saka vaibva vakutanga kuti hasha tisinganzwisiki ndopakabva mukama kuseri musi yesandi amukama kuseri musi yesandi ndopakabva ati ndakuenda kubasa inibva ndatoti akara vaenda kuna tete hanzvadzi yake ndikati tete uyu ati ndiri kuenda kubasa but haasi kuenda kubasa bhozi ndiye mameseji andiri kuona ane munhu wakundosangana kuinternet varamba tete kwamudzora paya satotobonetsana tete kwamudzora varamba vaenda kuna vabereki wake vatonzera kuti zvirikudai mama nababa ndobva wamubvunza haana chaitomboteerera tabva tabva ikoko vaenda musesandi aenda musesandi mameseji emukadzi aindakasendwa sitani murume wangu inini uye mukadzi yakabva afowadhira uyu ndopakabva ati kuenda kubasa kuhedbet paakamukama kusendi kuma11 ndopandakataka kuona meseji wapinda foni wangu inini atiwo mukadzi uye akuita sei angutuka ndakati zvofamba sei zvikanzi inini gore rapera ndakamitisa umwe mukadzi wandakamitisa saka ndamitisa mukadzi iyena wakati wamandudza chokwadi kuti umwe nechine mukadzi inopa wakandipipa wakati hauna mukadzi zvoreva wakanzwa kuti ndiye mukadzi ndesina bhandabvokuda pazotondipedzera chitime yangu apa uchigara kumamangu hatina kunzwisana. Mukadzi paakatanga kutosenda meseji achitondituka iye kuma11 ndopakazo nhamba dzemukadzi uya ndopakabva azofona nditonzwa foni yakudarwa nakusho ndopatanga kupopota yeye wandidisturba upenyu hwangu inini watondikanira upenyu hwangu ndine mukadzi wangu chichichi ini last time wakazondudza tambobva kunetsana akati munhu ini ndakamumitisa but handimudi nenyaya yekuti aigara nasisi wake saka zvaigara nasisi wake akadana nemurume wasisi wake saka ndokunesaka patakaita saka ina ndinofunda akagara nemunhu iyeye katabo ataenda kunoona tete wangu vatangotira saizvo vatanga kutogara ndo zvakaitika abva ikoko ndopakabva akati saka titegeresa tisikunzwisana
saka inise kurwadziwa ini ndakandati nemagara tamungoza yati nashadi nezvako ashatombokudwa akandipedzera 10 akapedza 10 moni ndiani kubva pakagara neni aunotokumisa wakatenga chikafu ini nekurwadziwa padaenda kuna sabhuku wake munyengo ndasvika ndora sabhuku sabhuku ndonyaizo yakadai padaenda kuna vabereki vasvika vabereki vanokuziva here kandi vanondiziva bhodzi kutogara semurume nemukadzi hapana hama dzake dzasingazivi inini kana hama dzangu chaitizima akatiziva introduction nditona vanhu hope wakaenda padaenda na sabhuku munyengo abva ati munhu unomuziva here ari kubvunza vabereki vake zvikanzi ndomuziva mukadzi wawashe zvikanziwo zvakanaka zvikanzi saka uri kunetsana saka washongongo yakuti tive sewanzwisane kana mwana nyasasadi ake nezvemukadzi uyu wataurirani kugara kwakadini kwakaitania bhozi akapedzera munhu nguva achiti hana mukadzi ndobva akatadza kutonzwisana sabhuku tabva tabva ipapo baba ndobva wafona pafoni yake arumba kwake hana kudaira foni tichisati tatombosvika muyadhimashoba sabhuku asati atombogara pasi patanga kuda tofiriza sabhuku munyengo auda kutorwa sabhuku patanga kutuka sabhuku musabhuku amunzwe ibva ipanapa yegatawe akatuka sabhuku munyengo akati takasiya papedza panditi neni inini panaka ndichipindura naye nasabhuku washonga musadai ngatibve papape munhu padabva pambambo wemunhu pandaibva ndakwira lift pandadzoka kumba pangu ndakandagara nekurwadziwa pandadzoka futi pasabhuku munyengo dada ini sabhuku ninyaya iri kundirwadza bhozi munhu yakandipedzera time kugaramba mama apa akandiyeba kuti hana mukadzi panhasi ati ane mukadzi wake saka ini zvikuita sei zviri kundirwadza ndakadzoka futi pasabhuku futi munyengo pandaifanira ndaripota nyangu ndati rega ndidzokere futi before ndakanyoresa nyaya ndikati rega ndidzokere futi ndokasvika munhu ane dzimwe pfungwa dzaanadzo isandanisira nyaya mumbeti taure tinzwisane pandadzokera futi ndakasvika ndatora baba nasabhuku pakasvika ari pababa wacho patakasvika pari pababa wacho anga agara kuvharanda imba wabva dzahwakura ndo vakabva atoya kufront vatanga kutonetsana futi nasabhuku vatanga kuti neni baba wacho ndobva wati iwo ndokayapana pane mukadzi kwagara pana pane mukadzi uyu saka iwo kana kuti mukadzi waumudi kwa zvitwe sei zvikanzi achatombomudi bhozi ndine mukadzi wangu andakanima naye foja baba wakati mukadzi wacho upi pana kaisi mukadzi yachese yatumuzivi mukadzi ndokainaye pakuti yatumuzivi akatara zvakawanda ndakupindura naye padaka ndabuda geti sabhuku nyengwa ndo pakabva abuda geti iye ndo pakabva ndakunesana sabhuku ndobva atora chidhina zokudai kuti dhina ro rakatondibata dai ndakanatofira pageti pababa wake adangusana nezvikanzi usanditere kunoko yekuti disturb sabhuku kuti akazotumira kuzototandibate inini adatora chidhina ndonyaya yacho iyo iri kutaura pamusoro imambo wangu ndogogo wangu ndombo yangu changamiri pamusoro nyawadare wose wanokudzwa chete mbuya ndakatanga kuwaziwa musi wa 14 February mbuya ndakatointroducwa kwavari nemumwe munhu kunzi vanoita zvekudini zvekubhadharisa saka zvazvakaita ndezvekuti ndakatora nhamba dzawo dzefoni takatotaurira naari masikati wakandipa nhamba dzawo dzefoni wakati unozondifonera kumanheru ndakafona wachibva wanditi huya kumba titaure asi huya uine $10 ndikaenda kumba kwavo paR140 ndikasvika tikapinda mumba tikaita zvese zvinodiwa ndikavapa mari tikapinda pambedha wavo tikarara tiripo right takaita mazuva nekuti ndaifanira kubuda makuseni yayo according to mari yandandawabhadhara asi iwo wakatoti sekuti uri munhu andifadza usiku ndakukuextendera nhasi wese togona kuswera itu tichifara saka pandakaswera nawo ndo pawaiti auya wese aibva aintroduce wanzi ndane murume uyu nevanoloja nawo wacho vanonzi vachanda wamwe kanzi ndane murume uyu inini mungarambere uri mbame munhu anditi ndane murume uyu zvakafanana nambuya vari kutaura waya nawo ndo landlord wepaba paanogara akatointrodusa futi kuti ndane chinyi murume ava wangazozivi zvese zvoutafanana mari kana kuti zvakanyatsomira sei saka nhau iripo ndeyekuti ini ndinoshanda kuriya asi muna February taifanira kuitwa polap yekuti tidzokere basi tiri macontracts asi atakanonoka kudaidzwa nenyaya yekuti material kwekusina handiti saka ini ndakatotaura neuyu munhu atorinawo kwasha uyu ndakatotaura naye senyaya takarara ndinoti inini hangufunge mudzimai wangu izvi takanetsana ari kusouth ndine vana vangu 2 handiti iye haiti murume wangu akafa chichi zvekutoti inini hangu dai kuri kuti unonzwisisai taigona kungogara ndikamuti handigoni kugara newe izvozvizvi nekuti tine chimazuva mangani nekuti aitoshandisa protection pekutanga saka chinhu chakatondinetsa ndechekuti macondoms aishanda aya ndine pandakazoawana muwardrobe make
ndikutsvaga masokisi angu akaputirwa muchira zvekuti ndakatoshaya kuti mukadzi uyu ari kuchengeta zvinhu zvangu mbeu yangu ada kudii nayo. Ndo zvimwe zvinhu zvakatanga kundinetsa kuti zvino mukadzi uyu ada what is she up to. Ndakutotya kurara naye kana kuti ndopandakati no inini handichawani mari at times handikuona zvikanzipo mari yedzimwe 2 days dzawakazengwa mumba mangu akatonditorera mafoni aya ndikatoenda unoita apolice report papolisa zvekutoti mupurisa andakataura naye ndichiri kutomuziva ishe wangu kana zvichiita changamike mambo ndinokwanisa kudini kuti azouya apetesi ndakatoripota nenyaya yemafoni angu engatorwa nemunhu nenyaya yekuti aiti ndashotesa mari yake yebasa kuti azoziva kumba kwamunyengo kwababa wangu inini yenge iri follow up yegas tank raida because ndine gas tank nyowani 5 kg mugas yanga iri kupi kwana mama wangu ndopandakati paimwe mari iri pending yauri kutaura kuti uri kuda handina cash inini mari yanonoka kuiswa ndopandakaenda naye chini kwamunyengo kuna mama wangu inini nababa wangu ndichitosvikoita kuti nditore gas zvine uchenjeri mumaoko awo ndipe uyu zvitsiwane nei nemari yeservice yangu yashota right tiri ipapo kumba kwake ngasanyepe kuti handina contribution yandaita nekuti imweni yenguva zvakafanana ndine message iri mufoni mangu yetoken remagetsi randakamubhadharira machi wese ende inini musi wa15 machi ndakadzokera kwa zvekutoti handina mazuva akawanda ekunzanzi ndaienda according to service nemari yanendinayo ndisina mari ndaisaenda kumba kwake mumba mwake hamupindwi maharapo ende nyaya itoripo ndeyekuti akandishambadza kuhama dzake ndo advantage yada kutora chete kuna sisi wangu wari pamaji ndine baba nenyaya yekuti pandandakaona kuti nini basa pamba ndinotononoka kudaidzwa next option ndei ndine zvigero zvangu ndine baba rangu randinorana paG56 pamba pababa wangu saka sisi wangu vanogarawo hawo ipapo nemurume wangu ndo senior lodger ipapo saka uyu ainditeera nditera ndikangodai anditeera baba wagera mari inini ndinoda kutaura zviri kutondinetsa zvambuya munhu atori nemukwasha zvandikutaura zvekutoshaya warikuwarirewo pandii inini first born yangu ECDA saka tiwarikuorera zvotonga nemombe 5 pa2 months zvekuti February naMarch mid February ndo ndichiona mbuyawo kusvika pana March ndikuradzei mameseji mambo ekuti call up yekubasa musi wa14 February ndichidzokera kubasa musi wa14 February ndichidzokera kubasa mambo zvekuti izvozvizvi meseji kana muda kuiona yetoken remagetsi randakatenga machi wese kuti avhenekerwe pamba pacho as part of payment right gasi izvo sidai kuti munotuma nhume pamba pake paR140 gasi tengi iroro ririmo iwe evidence yekuti ndiri kutaura chokwadi ndairipira munhu ende kana kufonera mama wangu izvozvo vanhu vese vachinzwa foni iri paloud patakaendapo kuti handina kubva negasi tengere neuyu waipa mukadzi wavo saka nhau iripo ndeyekuti zvese zvaangataure angataure zvake asi ndira kuti ataurawo kuti ndakati ndira kumuroora rini nekuti inini handina kana promise yemarriage yandakaita kwari iye ndiye akatizinga kundithreatena kuti nezvauriita izvo ukandiramba ndichakuendera kuna sekuru wekuribhi muchawa ndowabhadhara kuti wakusunge nhengo yako iweyo zvekuti nhengo yako inenge isasamiriri mumwe mukadzi zvachose pasi pezuva inenge yakumirira inini chete saka uchanditsvaga ende uchandiripa ndo muromo wakandishandisira saka inini nditori kutotya imweni yenguva kuti nhengo yangu ichashanda here nezvinoita ndakamboona maprotectors anga ine rume hwangu mudhuku rake mumba make andika saka nhasi ndiri kutotya kuti andakarasa acho ndiwo ese here kana kuti pane mamwe enge akasitoka haana pamiri pangu munhu ane jatewo ende inini ndaitoshandisa protection ndiye akatozoti ngatiitei zvakadaro bhozi ndiri kuda mwana ndikati aiwa inini zvakadaro kanda handisingadi bhozi zvinotyisa nyaya yechirwere nenyaya yepamiri nekuti pakuita zvakadaro panotyisa nyaya yechirwere nenyaya yepamiri saka akazongotaurawo zvekundinyengetedza akati murume wangu akafanira kuroyiwa haana kumbofa nechirwere saka ngatingoitei ichi zvakadaro nongoona ndine jatewo handiti saka takatanga kuita pasina protection ndichimupa mari dzake ende zvakamira zvakadaro ngaasatora advantage yekuti kuna mama wangu pamba pavo akatopaziva kuburikidza nekunge taenda ndichida kuti ndimupe gasi
mafoni angu ainge akahodha SR2 asitori ano akaachengetesa somewhere ende nini call up yekubasa inoitwa through WhatsApp kuti mutikai titori kutaurwa pagroup reWhatsApp kunzi wakomana makontrakt dzese musi wakati uyai kuoffice saka upenyu hwangu hwengu wakatobatwa naye handi ndo saka ndakatozoti no iwo muno mukubika neho dzimwe dzandinototenga ini zvakadii kuti pamari iyi yaukuda ndikupa hangu gas tank ndidakatosuggesta tikaenda ndikanomba gas tank pamberi pawabereki wangu saka iye akutora ira advantage yekuti akaziva pamba pedu pawabereki wangu akaziva pamba pamaishumi chete wangu sisi wangu handichazivi inini mambo wangu ini ndirauti atauri nekuti munhu yai haasi mwana wechikoro kana mhandara yekuti inoda damage inini munhu uyu takawirirana kuti ndaitoi client yake but nenyaya yekuti ndakazotendeuka kuchechi tikanzi tsika dzakadai hadzidiwi raramai zvakanaka saka ininiwo ndakatiti nina ndakuzvarwa pacho handichadi chini ndakuda kutsvagwa musikana wangu wani ndakutsvagwa musikana wemuchechi wekudini wekuroora kana kuti mukadzi wangu tikazowirirana pamberi avo adzoke hake atitarire wana pamwe chete handiti asi uyu zvemarriage naye handina kumbopromisana naye ende kumba kwake akwaisa hakupindwi mahara imweni yenguva ndaitofona otonditi ndiri bhizi handi ndotoziva hangu kuti chini saka ndingati here inini munhu wandinoziva zvimwe zvaanoita nevamwe varume ndimupromise ringi yekumuroora iyo yataurwa tirikuzviziva here kuti vakadzi vamazuva ano wati ngwarei waakutsvaga kudya varume bewei yakati ngwarei. Tine maexamples akawanda kuti vakadzi waakuti kana even zuva rimwe chete chaiwo kamuti ndarara newe anogona kukukremera but sekuona kwetinozviita nezvekuti kana richiri chokwadi chekuti patumanzidzo dzakararamwa mudzimba akutokremawo kuti ndakubva ndada mombe 5 zveichi kureva kuti munhu unenge wakatodira munhu unodira purpose. Ini kuona kwangu ndinokuona kwanga kana zviri zvaiva zvechihuri kubva waigurana zviameno nyika yedu kuti hakuna mwanhu anofanirwa kuvhura dakuvhura asi ngazviongororwawo nedare kuti rione kuti pene paine agreement yekuti wanoda kuroorana here kana kuti kwete kuonewa kwangu changa kamambo semaonera angu chokwadi matarisiro andaita nemanzwiro andaita kutoti uya achizvidefenda anoti iye akatorerwa mafoni ake mawiri neushu kuti taona kubhadhara 2 days foni dzikatorwa dziri 2 akazondodzitorera akaenda kumapurisa achindoklema foni ndopa azoti ndaakubhadhara hangu foni dzangu negas 10 ndopa akazodzipiwa ndopa wakazofamba wachienda kumba kwavabereki. Saka taona tsika iroro isu tiri kurambidzazve tsika dzedu kuti chihure nepfambi dzakazarwa kuti tiri kufamba dzisina kupfeka kunana chiyezu dzichibata vanhu vamwe vachitorerwa dzimari kunana kufodya dzichiparara. Tiri kuona kuti hazvina kusiyana naizvozvo dai kuri kudo rungu kupedzerwa nguva ndiri kupashayiwa kutoti nguva yacho yapera papi munhu aine ijatero. Saka munhu akanga aine ijatero kuratidza kuti munhu anenge airi pabhizinesi ane basa rake. Zvadaro pfuma yekutaurwa inototyisa. Kana wakaroorwa chaiwo arogara mudzimba hapana akamboroorwa aine 5 mombe. Saka hakuchina zvakadaro zvekutoti matare netsika dzedu hatichatenderi zvinhu zvakadaro ende hazvitenderi. Nauyiripo ndekuti
Mukoma dai wataurawo chokwadi. Nyaya yangu dzinokotaura zvakanaka nayo. Chokwadi chiri kutaura nakukoma. Tiri kuseka hedu asi hapana chokwadi chekutaura. Ndawataure chokwadi kukoma tigone kuvabatsira vari vairi. Nokuti kana akuti nhasi ndibwe paakaenda ine $10 hatikasikaoni kuti ndibwe. Plus panguva yawagara dai vakapiwa ribwe aigara nguva yese yakadaro iyo. Pane kusanyatsokubuda kwakanaka nenyaya yekutaura. Tangamire vanhu vairi vanongurunguzha kutaura wese, mukadzi nemurume vari pamberi pena vanongurunguzha kutaura, asi murume anozonyanya, anonyepa. Chaanyepa pekutakatanga murume wakachingovhura ndorudzora zvataurwa noyo kutanga kuti mbuya iyi pandinetsa tanoti mbuya iyi ndafunga ari pamwe ukama, but unozoona akutaura nenyaya imbuya zvabva kutaurwa izvo wakatomboita do wakanesa wakaita bonde. Mbuya iyoyo futi iri kutaura kana kachokwadi pakuti akachengeta munhu ngekuti anga asiri kubasa. Mbuya iyoyo iri kutoda but chazonyanya changamira imombe 5 izvo zvinozotongwa nedare izvo, asi uyu murume uyu akachengetwa nembuya iyi ngekuti akasingaendi kubasa pedza kumuita barasi. Changamira ndikandakatarisa nyaya iyi ini semurume kana ndikaenda kune hure riri mustreet zvakureva kuti pane chapa kuti ndiride. Saka mukoma ava ndikuona kuti nyanyotsanangudza nyaya yavo vazosvikira pakuti mbuya iyi pazonyanyondibata nyaya yavo vati vakatanga vachishandisa protection pambuya iyoyo. Neumbuya iwo wabva wazofunga kuregera kushandisa protection zvichireva kuti wane kugutsikana kwawakanga watoita. Chechipiri ndechekuti mukoma wati ndakatondoripota kupolisi ndatorerwa mafoni. Kupolisi zvakutoreva kuti kwakatovhurwa avo vakasungwa vakabvunzwa vatorera munhu mafoni ani mbuya vayo vakasungwa. Saka papange pane umbowo hwakakwana hwekuti mafoni akatorwa. Mupurisa angangouya anogona kutaura ari mufesi wangu but chinotaura kuti nyaya yakasungiswa munhu idhoketi rakanga ravhurwa uye kwakubhadhariswa fine wezi hapana nyaya inongoririswa polisi pasina chaitwa. Ndangoona hangu kunge mukoma wakanga wapinda murudo watapirirwa nerudo ikwa kungoda nekutsvagwa kuchengetwa futi pakuripo. Baba Achangamira, ini ndaida kubvunza kuna mai yake kuti izvo wane chibvumirano here chimwe chinonge wakatenderana uri mukomana wekuti isusu toda kusvika pakurorana, kana kuti wakangoti tangodanana hedu tongofambidzana. Ndiri kubvunzawo kune takatotaura tida kutoroorana, ndikazoti gogo wakazotouya wagoga wakatotaura nagogo zvododi izvo kana vabereki wako kutozviziva kana vana teta wakazviziva. Gasi rari kutaura kuti ndakatora gasi ini ndii ndakatoti mwedzi wapera pasei ndikata izvo zvinhu zvakandiwandira saka mari yangu yestafa haisi kuita sei haisi kukwana zvakanda asiti muti muda kutenga gasi washonga ngo kune gasi randaishandisa randakasotenga ndekubvuma takabvumirana kana gogo vanozviziva kana hanzvadzi yake vanhu vese vanotozviziva. Tonzwa witness iripo tete mbuya wacho taura chinzwe wakambouya here wakadii? Ini ndogara zvangu kumusha saka ndakauya ndikuuya hangu kutora ndichibva ndasvika kumba ndichibva ndakasvika wese watoni ini awa ndisingavazivi saka ndakapiwa introduction. Mbuya ndiye munhu ndinaye ndiri munhu ndinaye takabvumirana kuti tiroorane. Tikati makabvumirana kuti muroorane ndobva ndabvunza mukomana tikati iwe mukomana ndozvendizvozwa zunzi makabvumirana kuti muroorane zikanzi ichokwadi mbuya. Ndakandonga ndakabvunza nzira yakati wandei ndichibvunza kuti uri pachokwadi chairo yekuti muroora kuroorana kana muri pachokwadi dzimwe dzenguva ndichaona masvika futi kupi kumba kwangu
akati mbuya mbuya nditori pachokwadi zvekuti ndendiritori kubasa kuryiwe here saka zvakambomiswa saka ndakaongorora ndikaona kuti vai ndakagutsikana kuti ave ari mudzimai vangu ndikati hapana chakaipa kana muda kuroorana inini handiti vanhu vanogara vachikuroora vanhu vachimboidai ndoda zvinhu zviri straight kanzi ai mbuya nditori pachokwadi inini ava vakanyasodita chokwadi kuti ndiri pachokwadi rekuda kuti ndiroore tobvunza kuti umwe mubvunzo wechipiri kwamuri Violet munhu anoita zvechiurere inini handisakamboona munhu kana kuti akambotipa introduction akati nimbuya paakauya akati nimbuya ndinoda zvekugara papenyu ndichitengesa ndomazivire ndinoita kune muzukuru wangu anotengesei vanoodha matracksuit evana mbatya nematauro pamusoro wechangano inini muonere wangu vanhu vaise ava matsotsia mukati nemurume wese zvakati murume akadawo kuchengetwa nemukadzi akambochengetwa nemukadzi uyu kuti wakanga wataurana zvekuroorana apo hatingazvizivi asi murume uyu akambochengetwa nemukadzi uyu uyewo mukadzi uyu anewo nyaya dzaanoda kubatirira murume uyu inini sekuona kwangu kudai kwanga kuri kunzi mukadzi ari uyu ane nyaya yekuti uyu murume uyu ngaadini ngaandiripe nguva iyo ndaidini iyo ndaimuchengeta aigara paumba pangu asi kutaura nyaya yekuti ndiri kuda ng'ombe 5 idzo ari kutaura kuti ukuzi wakandipedzera nguva yangu ngekuti ndikatarisa kuti pamutongo zvazvimwe tiri kuda panyaya toona kuti pamutongo munoti chii asvika pamutongo pa5 months kuti ataure kuti ndakapedzerwa nguva payonini pa4 months inini handoni sekuti kana pandakadhibota nyaya yangu handina muchaja chino because handitozvizivi zvinoitwa sei nditoshandiswa pakunzi munhu handina muchaja chinamapurisa akaringeamubatsira saka mutongo ngatiusiyei mapurisa anoita kuti zviege claim pange paine claim is maximum from there dare rinozoona kuti zvakamira sei right ade pakosarira atoda kudzwa baba vari kuti buya wakati ati laki ko iwo wakaita sei right saka tobvunza inini no tabva ngekuti wakagumisidza wachisetsa maprotect wasvika watobvisawo right dare rinoona kuti anodzani tendai rinoona kuti tendai ichokwadi kuti semunhu anga asina basa ari kutsvaga munhu mararamiro akanga ari kutsvaga kuti aite probability kana kuti zvikonzero zvekuti anganyepere munhu kuti awane zvaanoda kunyanya aida kuchengetwa number 1 nekuti anga asina mari, number 2 aida stonyeni nekuti anga asina futi mari yekudi ende zvikutoratidza kuti munhu atojaira zvechihure ende nhau yaari kutaura inhau yechihure kuti paakanga ari kupfimba uyu akatora semukomana adi anyatsomupfimba, but iye uyu aiziva kuti aiwa ini ndinoda kuwaradza nguva yangu, kana nguva yangu yasvika ndotiza kuenda kumabasa. Saka naizvozvo anobatwa nemhosva yekuti haikona kunyekedza vana nevanhu uchizotiza nekuti unenge wadi
wana paunenge uri kutambudzika wondonyengera vana vavanhu wovavimbisa, ende zvinotoratidza kuti akamuimbisa zvechokwadi, akamuimbisa achiti chakuroora chakuti akaenda kuvabereki wacho nhasi unoyu kwaanoti ndakazenge ndichinotora gasi, akaenda kuhama dzacho achindoratidza kuti ndiye mukadzi wangu apa, iri kuwaradza nguva kuti paari kuzodzorwa kubasa, paakazongowana mameseji ekuti basa ratanga, ndokubva adi ingwe kubva yaratidza mawara ayo. Saka ishato inoratidza mawara kuti inge ichimedza mhuka. Naizvozvo dare rinomubata nemhosva. Kana matauriro ake matauriro ekuti haana respect, kuti angati mbuya iyi, shaka paairara naye achitozotaura kuti takatanga nemakondomu, ndikazopedzisira ndaakurova iri nyoro. Zvese izvozvo zvinoratidza kuti munhu anotsvinya. Haungatsvinyi kuti nhasi uyu warara naye, wapedza kurara naye waakumuti uri mbuya. Pawairara nayo pesapa, kana yanga iri mbuya, wairarirei nayo iri mbuya. Kutsvinya kwaanenge ainako. Saka dare rinofanira kuti rione kuti aiwa at least aripira kuita mangwani abate mhuka dzake, mhuka dzake. Saka anofanira kuripa chii? Mutongo wanga kuti wakawandisa. Kamambo semamirira zvakaita kutenda masamaraita, semaonero angu ekuti anofanira kuripa mbudzi mbiri. Right, mbudzi mbiri. Munoti chii? Vakachangamira Zakazara. kuti anofanira kuripa, owaripira mombe imwe chete, oripa mbudzi mbiri kudaro. Munoti chii? Sekondari yakuzvautaura yanofanirwa kuripirwa kuti dare nekuti matauriro aita azvinyatozvipangidza mukomana kuti katsotsi, kaane kachitsotsi rekuti munhu waanorara naye achidzitari akanga apanza apa kuti mbuya iyi atsvinya ipapapo zvisina kunaka. Iye ainyengerera kuchengetwa nekuti anga asingasevi, achidya chikafu chamai ava, kurara mumba mavo kudindini, achivachengeta dhuze kutomugezera kuti hebe nehebe, achitonzi munhu wangu wandawana ari kutambudzika, omutsvinyira kuti anofanirwa kuva mai ava mombe kana mari yawedza nemombe. Kudare anobvisa mbudzi kana nhatu zvakachia, mbiri dzekwamambo, 1 yewakwasha yavanogocha panapa ari kutemesa musoro achitaura zvinhu zvisina nebasa. Pamusoro mambo eyo baba vanofanirwa kupa mai avo mombe imwe chete nezvichengetwa kwakaitwa namai avo nembuya yaari kutaura. Right. Ini ndinoona sekuti murume uyu angabvisa mbudzi 3, 2 kuna mai avo, 1 kuna mambo. Asi mai ava vane mhosva kuti ngekuti nyaya iri kubuda apa ngekuti mai avo vari kukurudzira kuti chifambe. Mutauriro uri kuita murume uyu wongoringa vatsotsigaro asi. Alright. Saka ini ndinoona sekuti vangangobvisa mbudzi 3. Munoti mambo atadza kupa judgment. Ndozamunotaura ndasamariza judgment wamutongo chete watari. Saka ivo vakudzoka kundoti vape chi judgment tapa zvine zvikonzero zvataura kuti dare zvataurwa muno, dare raona kuti muchinda uyo 1 anga asingasenzi, usingasenzi hauna mari, wochidana nemunhu, warara nemunhu iwewo hauna mari, munhu iye uri kumudire chii kuti uchengetwe? Wachengetwa
warara nemunhu uyu kutanga kuzosvika vanhu maakurara pasina kondomu, it means patone relationship. Pane relationship, mai hausi kusenza vachikubikira nekuti pane relationship, vachikupa chikafu, vachikupa gezera hembe zvataurwa, vachiita zvese magumbezi, vachikugutsa iwe wazoona basa. Ende zvatobva vaita kuti pandanda kuenda ndakabva ndasiyana kutengera magetsi. Iri nawe kuti waona chibasa, waona kamari wakuenda kubasa, watenga magetsi, wasiya wakutsvinyira munhu akuchengeta. Yambuya sekutaura kwaaita nhasi yauya yambuya manje, asi pesa papa ine rudo achichengetwa nembuya iyoyo. Saka panoonekwa tasamaredza taakudzokorora zvatatisikafanira kuti tidzokorora. Saka dare ratoona right, unofanira kundobvisa mombe yaunondopa mai yavo yekuti kana kuti iri mari 350 yekuratidza kuti kuchengeta kwawakaita. Wabvisa 350 kana kuti mombe kudare zvakare behavior yako yekungotorararara nevanhu, uchindorararara nevanhu uchivapromisa, uchinyengera mhuri, unofanira kubvisa mbuzi 3 dzataurwa nedare, 1 yemachinda anga ari kuteerera uchivanyepera ne2 dzedare. Saka unozvibvisa rega. Mambo, ndisati ndataura hangu ndoda kuti ndibvunzewo. Takuenga unozvibvisa rini? Ndomubvunzo watana. Ina hangu handisi kugutsikana nemutongo wedare, saka ndandine chichemo. Kana dei uine chichemo unozochiisa mumashure chitipa kuti unozvibhadhara rini. Mambo wangu, kuti ndipe zuva ini ndine chichemo hazvisi kundiitira, nekuti nini ndiri kuona sekuti hazvisi kundigutsa. Saka tombokusiisa cheni kuti ufunge. Handizivi hangu mambo, asi inini pane chichemo changu ndepe kuti February ndichionana nemunhu 14 March ndichidzokera kubasa. Saka akandichengetawo nguva ipi? Wataura dare ratonga, ndosaka paine dare richitonga. I think padare apa watonzwa wanga waine maview wachikusapota, wanga wasina maviews wasingakusapota, ndo zvaonekwa nedare. Saka dare raura kuti une mhosva yekuti wakachengeta namai yako. Saka usapedze nguva yedare, nekuti dare rinokwanisa kutora futi matanho ari pamusoro kuti tipedze. Unozvibhadhara rini? Haina hangu handichangamira, handisi kugutsikana. Ndandichikumbirawo kuti kana paine kumberi kungaende nhau iyi iende zvayo, nekuti pane handisi kugutsikanawo pamusoro iyi. Handisi kushora simba renyu, asi ndiri kukumbirawo kana zvichibvira kuine kumwewo kwaingaende. Unozoenda wabhadhara, unoenda, hatikurambidzi kuenda mberi, but unoenda wabhadhara mari iri kudiwa iyi, uzoenda mberi ondoenda. Pamusoro mabvunza apa pana pacho ndakutosha kuenda kumbabvunza akati nini mamba nditomunhu mutyi, ndakadanana nemapurisa ndikanyenga ndikasiya. Ende musi watibva kwamambo ikoko ukasaonekwa wakafa, iwe uchaita sei? Ndokuti ndakakurira mwarisati munhu, saka ukaonekwa wakafa chete. Saka izvi zvakazvipurumisa azvipurumisa futi. Kana ukaonekwa wakafa, kana ukaonekwa uri mudhebho. Isaicheno akomana ambogara pachifunga. Wotobuda munhu waisa deposit. Next. Handisi kunyeka makazi wakazvirawo ukati mamba tomboshi mambo ukabva mambo ndakubare. Orenisa mai mambo vari kuteerera, imi musataura neshungu nekuti mambo vari zviri kunyorwa. Wozotipindura mubvunzo, but izvozvizvo unokwanisa kutosiya deposit nekuti uda kuenda mberi. Umbomira hako tichizwa.